Amuna maziso amuone. Tobe. Mazizwa ka. Apa. Kana mankhwala ndikuno kunhunga mankhwala ngiyakuipa manje. Iko zvino ndiri kuzwa wema wemushonga usina kunaka uripo pakati penyu apa wamusiri kuona asi ndiri kuona. Mazvizwa vazukuru. Ndifuna vana mangani vana patani vana pane zvinhu zvakuipa zvabwera pano. Ndinoda vane vana batai vana venyu. Pane zvinhu zvakashata zvandaona zviri kutenderera mukati menyu. Pana muntu. Imwe. Idzwarero zvinhu zvakachidika leo ndibwere pano kanja vanhu. Dai zvabwera zvindizvi ndikari mukati kana ndikasipo ene anangu mafikiseni. Pane munhu wandiri kuona ari pano auya nemishonga yakaipa. Tendai kuti zvaitika izvi kuti pano pasvika munhu ane mushonga wakashata wekau ini ndauya pakati penyu ndakakuvhumba mirai. Dai zvaitika ndisipo ndisina kuvhumba mirai ndiri kure paitika tsaona mukati menyu. Ava vakindara varachoka munyendo ngachoka pa. Pane vakagara pagedhi apo vane gumbo rakakwara vane tsvimbo ndavabvepo. Vachoka pakindara. Ndavabvepo muvhure gedhi. Ya uva. Ndapinde mukati vaone kugara kune vamwe kunopo. Apa ndinofunani mumenye nharo dzina nkhomwe. Hanya sekundoda kuti mundiridzire nharo dzine homwe. Nhai kavazukuru. Naro. Naro dzine homwe tateguruwe. Tateguruwe naro dzine homwe tateguruwe. Naro
Muriyango kana mai Muriyango
Tateguru. Ndini vega tateguru. Uone ava vantu ava. Ndikuwaona. Apa vari pa4 right? Hongu ndirikuona vanhu vari po4 kudai. Asi kuona apa ava vaisa kudzvarini kuti uyu abwera chani kupashita machi. Muri kunzwera vazikuru kutaura nasekuru. Vanhu vari 1 2 3 4. Imhuri imwe chete. Asi vamwe avo kubva wekutanga wepiri neuyu vari kumagumisira haasi kuziva kuti uyu auya nechirubhegi. Ananga vakazviona dzinyerana kuti ava kutunda mtundo. Hanzi vamwe vakazviona makazoona zvino vamwe vachakacha mazwa nazvo. Mumbafana. Vazukuru venyu vari kumashira vachikumbira kuti vanazukuru vasekuru havaende kusaibhi kuti ivo vaonewo. Vana gwenyambira garai pasi. Vazukuru vese vemumatare masekuru garai pasi. Iwe muzukuru chenda ako unogara. Asiye vanhu vari mudare ravo vari mudare. Katanga kamuridzokai. Kamuridzokai akatanga. Hanzi nevazukuru kanzwa kaakurira.
somoko. Tambanudzai maoko enyu azukuru. Right, chitove aqui. Tereresai munzwa vasukuru. Kana tuna kurewa kuona uyu. Nauyu andikuda kutaura ndeyekuti uyu murume ari pakati. Uyu perangu mnambomuona ndiye rapazi aitwa Samas. Kana makambomuona Ndiye pachivhiti chikuru. asi Ndiye kutanga Samas. kupinda mudare rangu ndiye anonzi Samas. Samas kati mankwara. Unonzi Samas kana kuti ani unozita rangu? Mushonga. Samshonga. Samshonga. Osava nazombi Samas kurerutsa. Samshonga. Ane shortcut yekuti Samas asi zita rake rinonzi Samshonga. Mamba fara. Uyu adapanda Rifridade na mwanzake. Ate adapita mvuto ya Mozambique adapanda. Chitove. Uyu akaromba zviro kwazvo ane mumwe wake wakanoromba naye kuMozambique mazvizwa ere vazukuru. Rapazho adaromba naye adawizwa kuti imwe panda kupasana mankwara ukafika kwanu nawo kuita ubare. Zvanzi mushonga wakapiwa mhiko yekuti kana masvika kumusha kwenyu musaite ukama Na muntu adapanda naye. nemunhu waakaromba naye. Kunama. Nyeba ere. Aishokwata sekuru. Apa mankwara imva umve. Mungaisa misiko kuti chana chakuraso. Mankwara adapasiwa kare kandi kamuzi reni. Hanzi mushonga wakapiwa kakamudzi kadiki sezvizvi. Ndobva kuti mkazi wako ngamwe kamudzi akamwa aende kanyera pamararano. Akaudzwa kuti kamudzi kandakupa ukanosvika kumba upa mukadzi wako akakande mukanu wotora mvura wonwa womedza ozoenda kunoitira mapupu yake pamharadzano perodhi. Akaika usiku mama machibesa asayangana kuti mapupu aya aripo. Hanzi kana achinga anwa kamudzi akaonoita mapupu pamharadzano perodhi ozoenda mangwana kuseni onotarisa mapupu yake aone kuti anenge aripo here. Ndozvaakaudzwa. Ndozodauraya mkazi wake. Saka izvozvo ndozvakazouraya mukadzi wake. Mkazi wake adaita kunya pamharadzano pare. Mukadzi wake paakazoenda pamharadzano kunotarisa tsvina dzake dziya. Adaona pana chinhu chikuru futi so. Akaona pane chinhu chikuru. Akati zvinoenzana nepaenzaniswa nasekura. Ngumva fara. Mazvinzwa vazukuru. Mkazi yezo damumenya mtima. Mukadzi yeye ndekuchirohwa nehana. Akavhundutswa nazvo. Ate kufika akagwera mchinjausi. Akasvikira pakuzonodonhera muchinjausi akumba akutandazika. Ate kufiriseri. Nekutofa nguva yakareba. Uedza mankwara akupita kayangana chinhu chakaona chinhu chake chiripo kuyangana mkazi uku afa ukutenga chinhu kuika pamunyi. Uyu semunhu aiziva mishonga yake achipinda muchinjausi achiona mukadzi afa akazoenda pamharadzano paakaona pane chinhu chake sezvaanga akaudzwa ndokuchitora chinhu chake akatisamuba. Uyu anga kuchaopa kuti akareka kuchitenga akufa. Uyu anga kutochawo kuti akasatora chinhu chake chine kuchiisa mumba anofa napo. Iyo kunama. Yoti kunyebera ine Samshonga. Aishokwata sekuru. Idzvi nawo kuti tipasane mankani yakutanga kuti kikirikiri zvinhu twakubva kudziwa. Asi apa chifuna kuti ndichangokutandisa kuti tireka kumenya vana vako. Apa china ukali. Nawe iripo panapa isiye kuti inini newe tichakakavadzana kana kunetsana. Tiri kuda kuti iwewe usvike pakubudisa wega chinhu chako pachena. Inini changu ndichangokuitira zvishomanini sechinhu chine hasha. Chakauraya mudzimai wako, chinhu chiri kuda zvekare kuuraya, chakapotsa chauraya vana vako apa. Ndo chakuda kuti tingochitonhodza iwewe uzopedzisa wega basa racho rese. Ungofara. Mazvizwa ere vazukuru mose. Ukaona hapa azhinji mukuswira kuti ine telefoni yanga ndikatenga kavideo kangu zvino ndikupasana nemitembo yoyo iwe mukatenga makupita nalo zvano makupasana ku South Africa makuita nalo makuvhura account ine nisandana ku South Africa vantu vanangu akutofera arubero kobiri atende ndine tasu ndiri ku South Africa indiribe account South Africa. Azhinji mose ndiri kuona moyo yenyu iri kudokovera kuti dai tangotenderwa kutora mavidhiyo. Zvino handisi kukutendera mutora mavidhiyo nekuda kwechikonzero chekuti makatora mavidhiyo clips itoto ndo vamwe venyu twamunozopa mbavha dziri ku South Africa zoedita patumavidhiyo clips itoto vakuzviti ndovana sekuru tasvo. Therefore vamwe vazukuru vanenge vachida kubatsirwa vakuona tumavidhiyo itoto twaiswa pasocial media vakutora nhamba dzembavha after that makubirwa kuburikidza nembavha. Saka apa kana ndikureva izvi ndikuireva kuti ime kana mafuna kundiyangana muiyangana paZimu Robert aika kana kuti pasekuru tasvo YouTube pese pawiri mundiyangana nawe kumugweza ku Facebook ndafungura Facebook ndokuuzani asa nango muchiri kumanya na Facebook so mukumanya naye Facebook panga mukadzidza technology kutaura na chizungu. Vazhinji handidi kuti murasike vazukuru. Kune avo vanenge vachizondida kuti vabatsirwe neni
munonditsvaga pa YouTube munotsvaga pakanzi Zimu Robert ndopa munondiwana, kana kuti pakanzi Sekuru Tashu TV ndopa munondiwana. Facebook ndakavhara, anti mazvinzwa wazukuru, musaite mistake yekutora mafoni namba akanzi Sekuru Tashu ari pa Facebook ndembavha. Mazvinzwa kavazukuru, Sekuru Tashu kana muchivada munovatsvaga pa YouTube pakanzi Zimu Robert kana kuti pakanzi Sekuru Tashu TV ndopa munovaona. Iko zvino Sekuru Tashu avana Facebook, vakaivhara vakaimisa nekuda kwekuti mbavha dziri kuba kuburikidza neku Facebook iko. Ndikapita nepa Facebook tikapita so ndikureva sorry Fredad ana ibekisina kwa mjina kurwanda kunozgira sai ovaita life ine tinase taura ndoro para vanotora mavidhiyo aSekuru Tashu vakuita vobva vaburitsa vachita kunge live kunge Sekuru Tashu ndo vari kutobatsira vanhu paedita obasa namba padumba. Saka izvozvi Sekuru Tashu vakaenda pa live Facebook mbavha dziye dzinotora ma live Facebook aSekuru Tashu edita so voisa mafoni namba twavo, then namba dziye mukadziona mufananidzo Sekuru Tashu asi dzinenge dziri mbavha. Ndokubirwa kuri kuitwa vazhinji. Kuna bijeti pomwe idatengewa ye ati Tashu ari musutu bijeti yankomwe ndiribe kutengewa na sutu pendanga mufuna muzayangiziwa na komwe yeye na sutu aya njawo yadakonza ye ndikidziwa rini nkope adaitenga kuigadzikira pa chisutu. Uyezve vamwe muri kubirwa kuburikidza nekuratidzwa kachitupa so kane fesi ya Sekuru yakagadzikwa pakora dzesutu. Saka Sekuru vari kuti chitupa icho chakagadzirwa chakonzera vanhu vazhinji vabirwe nacho. Zvanzi naSekuru chitupa chavo pavakatora chitupa muno muZimbabwe havana kupfeka sutu. Kachitupa ikakagadzikwa pakora yesutu ndeke mbavha. Chenjerai kubirwa nembavha dzinokuvhesevhesera kachitupa vachikuti ndini Sekuru Tashu imbavha. Vanhu vanoisa nhamba pa Facebook imbavha. Sekuru Tashu havana Facebook. Munovawana pa YouTube pakanzi Zimu Robert kana kuti munoona pa YouTube pakanzi Sekuru Tashu TV. Mazvinzwa kavazukuru. Uyu areva nashona yekumveka Fredad padecha idzi dzino dzikunzika pasiresa nawe kuti popano basi imbi mukumva nanze muda pano aruka zaita kufungura kutetekera kuti achimva dzikwe watani imwe mukumva pano Fredad pasani murewa kuna anzana kunja uko kuti imwe tasha dera kuti ukafuna kana penda kukakubiri Fredad video call uyangane mapanda ya kuti ndini tukupase numero kuti ikapa kubiri na kuti pa WhatsApp call mrima ma audio bakupasana namba usabwera pano ndabera wako biri chanchani ai handidi kuti muite mistake vazukuru natsonzwisisai. Sekuru Tashu ari kuti ini muzukuru wavo ndiri kuturikira ndiri kutaura neshona yakajeka shona inonatsonzwisisika naika kwamuri imi muri pano natsai kuzarurai nzeve dzenyu muzvinzwire Mega Live. Tine dzimwe hama dziri kunze ndo dzatiri kuti maybe ndo dzingatambudzike. Imi hatidi kuti muite urombe hwekuti muri kubva pano kunodzidziswa nekuudzwa mangwana wodzoka zvekare ndiwo ochema oti ndanziisa mari pa account uri pa gedha. Handiti kavazukuru uri pa gedha unzisa account uri pa mari isa mari pa account ukasire kupinda woisa mari apa asi watosvika pana Sekuru. Zvanzi musaite mistake yakadaro nehama dzenyu dziri kunze dzacho idzo dzichazono opena manhingi ma YouTube dzakuchiona Sekuru Tashu pa YouTube. Wedzerai zvekare kuvadzidzisa kuti kana vatora phone number dzaSekuru Tashu pa YouTube bye ngavatange vafona kuna Sekuru Tashu ne video call vaone huso hwaSekuru Tashu kuti ndiwo Sekuru wedu watiri kuda here. Mbavha ikafonewa ne video call inoramba asi Sekuru Tashu avarambe kufonewa ne video call. Saka kana uchida kubatsirwa naSekuru Tashu wawana namba dzavo pa program unovafonera ne video call wogutsikana ndiwo here Sekuru wangu wandiri kuda. Then Sekuru unotaura nawo wokuudza kuti kana uchida kutumira mari tumira pa namba ndinokutendai nechipo chamapa kuna tateguru. Kana vachinge vafona ne video call voudzwa na tateguru kuti mari isa pa account number yakati kwete kungoisa mari pa account number yeku South Africa. Sekuru Tashu vari kuti handina account number yeku South Africa. Ndaita dambudziko reruzhinji rwenyu rwunoya pano ruchichema ruchiti tatumira mari pa account number yeku South Africa. Sekuru Tashu havana account number yeku South Africa. Account number yavo Sekuru Tashu ndiyo inowanikwa pa WhatsApp, ndiyo inowanikwa pa video call. Handiti kavazukuru ndiyo inowanikwa pa direct iri 1 iyoyo. Handiti kavazukuru zvakanaka tatenda zvikuru. uso
penango ine tiyu ndikabwera uso ndo umosi na ngomwe zidalingana nawo kuti tifuna kuona uso adapotelewa zidalingana chimosi zvanzi fesi yangu haichinje kunyangwe ndakagarwa nemudzimu unogara pahomwe mazvinzwa kavazukuru saka uso hwehomwe atateguru tacho hauchinje kunyangwe vakapoterwa uso ndihwohwo kunyangwe vasina kupoterwa uso ndihwohwo kunyangwe ukafona nevideo call zvaunoona pavideo call ndo zvavatongori izvozvo kunyangwe vakapoterwa kunyangwe vasina tadzongosiyana ine ndikafika umva kakanyimbo ndichimenya ngamurisa ngomwe ikadziva rini kana kwaitetsere ngomwe ikadziva rini zvanzi musiyano unongoripo ndewekuti kana mhepo yasvika pana tateguru pahomwe yasekuru tasvo kana ivo tateguru tasvo vakagara pahomwe iyi unozongonza kamuridzo teerera ukanzi ako wakazoika muridzo aka ndodiniko vana vapera nenhamo handimakanzwa kakanyanya kamuridzo ikaka ndo chete different yekuti kana vakapotera ndo pakanogoneka kamuridzo aka kana pasina kupotera homwe yogana haikakwanise kamuridzo ikaka kakanyanya iwanzi basa rako unoziva nozu manya unosota enda unosota chikomana apa chitaso zvakanaka funa kuchora tsvimbo mumva hai chinhu yacho da kutochora tsvimbo yasekuru fungura madzipi vhura mabhegi rako tone chikomana vana mimba tasai pasi tidzakuzaniyangana vane nhumbu mesanzi dororokai mukanda tumate pasi ayakura modororoka mukanda tumate pasi mosimudzwa kuso asurungura zvinhu zvako subvisa panzepachena hazibvisa chibhegi icho chenderedza to kurumidza usatipedzera nguva usatipedzera nguva tidaita basa zvinhu zvako kuzvidziva izvi nawo kuti ulemedzere kuita kucha zvinhu zvako uri kuzviziva usanyepedzere kuchaisha zvinhu zvako ramutsi batai varoise andiri padhuze usache ndiri padhuze Bye.
Samasi. Uona, funa utitsanangurire chese chimodzi nachimodzi kuti ichi choshanda basa rei, ichi choshanda basa rei, zvese kusvika kumareza kusvika kumatako. Hanzi nasei kuda kuti utitsanangurire chimwe nechimwe pachinhu chako kuti chinoshanda basa chinoshanda basa zvese kusvika nekukagara pasi. Uchitaurisa. Uchitaurisa to. Ini ndinoangana ndabasa mankhwara nkazonganyira pamharano pakamuka pana chinhu ichi. Ndinobafumira. Tavakautaura nezita rako nezvikaitika zviri mukadzi wako kusvika kupiwa. Chibate wega, chikuda kutiza. Bata. Leo. Hanzi taurisa ruzhinji Nacho sekuru kuti mundibatsirewo. Cheneke ndikachirumba kuMozambique. Ita Mozambique shamwari yangu yati usatambudzike ita zvandiri kuitawo izvi. Ndakapomba pangu apa sheke chikafu. Mombe pfuma dzichiwanda. Inge sekuru wanga vachitaura wana. Ichi chiri apa chiri chuma chikamba ichi. Chinofamba chitora chikafu. Chibage mutsvera. Chiwinze pamba. Nokutula. Nzvimbo iri apa iyi. Ndomboti kana ndakwenda kudoro paya apa. Ndafarisa paya apa ndienda kudoro. Ndimbopfeka gemenzi. Chitamba nevangu zvakanaka. Tosandifungidzire kuti chi. Nzvimbo inenge iri muhomwe. Nzvimbo inenge iri muhomwe iri apa iyi. Visa vaiona. Masi baba. Ndopfeka gemenzi ndichitamba nevamwe kugawa. Uchimwa doro. Chimwe doro zvekuti. Zvikanda kuzvidindini Samasi. Ndo mushando wandaita nacho chinhu ichi. Iyi nyoka iyi. Ndatora chiti tozoshandisa kuituma kuna anenge andirwisa kubhawa. Anongokarikatsika kunge kamuti kudai. Rorumiwa. Obva arumwa. Ko tutafanana uku kuna mshonga udasungiwa ndo chi. Kusunga wakati utagenda kumwedzi muraini. Kuti mudzimai wangu ndamutiwo asazotaurwawo nemumwe murumewo kana ndichinge ndisipo. Ndo ndinoswera kumombe ndichifudza mombe dziye. Shanje makanzi. Hapana zvaanomboitwa. Adi kukaza asatore nevamwe. Aswera kumombe. Mukuzoshona. Asi no mshonga uyu ndokuti mkaza asatore nevamwe kumba aswera kumombe. Kana shanje. Miko ndakapiwa. Miko ndakapiwa ndekuti nini handidye chikafu chegore rino rine chidya chegore rino mashure. Ona zvakuta akarema gore rino. Chikafu chegore rino hachidye gore rino. Gore rino ngechidya chegore rakapera. Ende apo haje chikafu chakarara chikatonhora chi. Chitopera umba. Hongu. Hanzi haadye chikafu chaanenge akohwa gore ro. Anodya chikafu chegore rakapera chetsundi. Vamwe chibage chetsundi chine chakunhuhwa kahwema kuti chachekare cheche. Ndo sadza raanodya we. Sadza rechibage chakohwa gore iroro haadye. Ko zvino pari zvino kudai. Mudzimai akafa. Nditori mubhachura ndozvibikira. Akuda sekuru zvandava kuno kuvandibatsirewo. Vandibatsira sekuru ndikozowa nomudzimai. Achandichengetawo. Nekundibikirawo. Saka ndauya kuzoti ndisunungurwa nasekuru pano. Wese andauya pano. Imvani mumbe arabashi. Ubona aya mankhwara ndikupepa. Ananga uloti mbanje mankhwara. Ine kwa ine mankhwara. Zvanzi uyu mushonga wandiri kuputa vazukuru vamwe vanoshedza nezita rekuti mbanje asi kwandiri haisi mbanje asi mushonga. Kana katapatana na polisi ndoti polisi ngaipase nkomwe ibwerese kumatare. Izvi zvatu zvakudya isu marombo izvi. Zvanzi kana mapurisa chaiye akatosunga vanhu vanenge vaine mbanje veve ndinotokumbira kutotuma muzukuru wangu toenda kumapurisa nondokumbira mbanje yasungwa nevanhu ye ngaiuye kuno ndo chikafu chedu sana tateguru chatinodya.
Ako huku penango pana anayo mangani zvitatu mundipasi pano ndizvimarize. Hanzi pakati penyu kana pane mumwana hanzi ngaasunge zvidzanga zvikuru kana 4 kana 5 mundipe nditozvipedza panapa izvo. Ndikamira panapa nditozvipedza izvo. Hanzi ndo chikafu idringi. Mamba Fara. Mazvinzwera zukuru. Uyu Samasi apa ngani yange ndizaimariza kuseruka. Nauye muzukuru anonzi Samasi anasekuchepedzisa taakuseruka. Asi ndimetati? Hanzi seyasvika ikupe Kana wasabora uzanipasa. Uyu mamani uzanikira roho. Mamani habari masiku haya. Mzapaya nkomwe vandu sazaonana. Imwe afuna upaya nkomwe. Akwenda tumenda desoku tumoa kati. Hanzi nasekuru mpabikwa magate edoro rakawanda panapa. Asi vazukuru vamweni pakahafu mukombe kedoro asi magate abikwa yakawanda panapa. Saka hafu ndakaramba hanzi vazukuru vada kuuraya homwe ava. Hanzi vada kuuraya sekuru pafe. Musalameka imwe. Ati wasasi Mambaire iko, mambaira ng'ombe, sawira mai. Wachenere iko, mambaira ng'ombe, sawira mai. mambaira ng'ombe, Sabwira uyu, moyo yeni ache. mambaire iko, Mambaira ng'ombe. Anango alkurira, uyu chinjaka kutochirira akuchifuna. Ise tukufasa. Wana tulimba tikutofasa tukubema. Uyu akuti chini changu chapita ndandobwera nacho zvangu ichi ndafuna kuti TV vandibwerezere asine tikuchiperatu kuikira tu pamururi tsopano muchiona. Ine nditendzwa kabisa kuti tizashokera kupona ai. Popano rivuridade chichosewa kushokeratu. Inzati ukadzala. Amazona mali. Kututuma kuza ndomo. Ono pika doro wika. Ona abaje abona metade kuzona. Uradzara ka. Akazara sekuru. Ine na kuti basa kutanga ndiri ndiri rafu. Ndatiramba ndati. Wa mukombe wa hafu. Tatsinda tiramba. Lero munasoto kumana neni padecha. Chisetsa titantane padecha different. Ngumva. Hanzi maita raki mandionana neni fair pano panze pachena so. Kazhinji ndinouya ndiri mudare vazukuru muchiuya 1 mudare. Asi meso neruzhinji rwenyu muri pano mese makatarisana neni ka1. Iwe kurutano Zambia. Iwe kuZambia, wanzi kuZambia kuri sei? Kuri bwino. Aba mutatenga madhara ari free sale Zambia, atibwera kuno kuZimbabwe kaikauko, kuyamba kumenyana koko. Hanzi makana baba wenyu kuZambia wakafa matakola chituna nacho kumusha makachiviga kumusha makatanga urwisana kurowana ikoko. Ukona awandawo, ndigarire vachipita paboda. Mukuona vazukuru vakandifonera kupinda paboda kubva kuZambia. Vadapita ari pamadokumento. Hanzi vakauya paboda vasina mapassport. Vasina mapassport vakandifonera ndavagadzirira ine. Mapita mulongasi? Angana bhaya kupita pa Angani passport ndiani? Vamwe meso magwaro rekubuda paboda. Asara pinda so kupita so. Asanzi makapinda so zvisingai. Uya apa nakuti dzakudraw kuti aya tidazonza. Uya abvunzo. Hanzi uya. Chimboreva iwe reva na kubuda kuti reva uri koko basi. Taurisa iwe. Sekuru, dai vatanga vatoti takafonera Robert ndokuti inu musanitaurire izvo taurirai tate guruko. Adara chitunda kumisa chitunda panza chikamera chitunda apa chiri mupika. Hanzi vakatoya nebhodhi rababa wavo nepickup rikatomira panza vachizotenda sekuru kuti sekuru. Tinakana kunetswa. Sumza wadabona nawo sumza imba kuvesukana nawo. Vamwe nawo vese sumza imba Maka 15 kani. 15. Mama saromba. Atsikana baribeka. Hanzi vasikana vamwe vari kuda tisikaona. Ndefuna kuyanganira kwasa. Pana kwasa pana nini? Uroredu wakaupasia kobi. Ndaenda kutsvagira mhandara zako vakomana vakwasha panapa varorwe mhandara zako zirorwe upiwa nato. Kuna mashomo kupenanga matenda asa. Zvipe chika. Mazvimwe zvondisipirikari rini zvimwe. Mazvimwe
Anzi pane vakomana vakawanda varipo pano vakomana tone mari yakawanda vana vako vanorohwa upiwa mari yakawanda Munyima apana mwana mba anafoka Bala mumane koja ere ningakuta sekuru ya yakutomara kati apana era nayo asungiro sekuru namtasaka nyamuli chichaka ikemsaka asungza chisaga umuna zvinango zvikutokwachayira hanzo muna zvimwe zviri kutofamba kutotamutsa pone mune kutonatsa sumudza wamange uende kuseri kwakagara sumudza zvinhu zvako uende kuseri umuvhurire nzira mira iwe wazviona izvi ndo zvaiuraya vanhu izvi uchinzi ndivo muroi iwe anzvazivaoona here wazviona kaizva baba wako izvi ndo ng'ombe dzaida kupasiwe udatarari kutoramba ng'ombe idzi iwe noko waona wana zvinhu zvababa wako izvi waona kani okay aende kuseri kufamba imeende kuseri famba ende kuseri abuya noku andika beautiful hanzi ndipe namba ndiroore zvangu ako baba vanokuuraya ukareka kusamana nokufundira aya vachena samaza achena sare une shoko sumuka utaura zvakuda mumona sikuru hanzi kana une shoko sumuka utaure tinzi unobva kupi haubude patv haubude kumakamera unotaura rikoko sumuka utaura zvakuda akasimba ndo murume panabe aka kwete muri marume tumatrauzi chete uyu mwana ndo anonzi arume kuna varume ero varume sidzama wako varume sidzama wako varume sidzama wako wadi une zvodarika uyo unazvo zvako zvinodarika zvasamazi here ayo iwe ndakupata iwe haina sekuru ndakubata una makani hanzi une nharo here ndakubata unogara upi unogara kumashimbo ndakupata kana yofiti una makani handakubata nenhau yeuroyi une nharo here neni andina ona manati varume sunzai maoko uyasumuza kuti uzaina zvidiki yana zvombe mazvizva haina sekuru pandati varume vanozviti varume simudzai maoko vanodarika samazi uyasimudza ruoko zvikanzi akana samasi kang'ono ukaona pana samasi pai zvidabatana pana gondo raturuka pana chakubvisa vakadzi mimba pana chakurara nahama pana chakunyenga mombe pana chakunyenga vhireji rese pana chakutora ndikuvereka bhaibheri Ujana